tokuchingamidzai pano paSly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana siyana. Nhasi tatirege timboshanya kuchiKurubi Female Prison uko kune dzimwe hama dzedu dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Tichimboita hurukuro navo tinzwa kuti ingava iri mhosva yei yakamboita kuti vawanike vachipinda mukati meusungwa. Asi ndakagara namama vangu vanonzi Ivo Mary. Mhosva yavo yanga iri unlawful entry. Regai tinzwe kuti chii chakamboitika musi uyu kuti vazinge vachibatwa nemapurisa. Mama Mary tokuchingamidzai muchirongwa chedu. Makadini. Aiwa, tiri right. Mama Mary, chakaita kuti munge muri mukati menzvimbo ino yanga iri mhosva yei? Alright, ne mhosva yangu yakandisvitsa mukati mechiKurubi Female iyi mhosva ye-unlawful entry. Iyo yandakaitira kuwadzana 4 ndokwandaigara. Okay. Maybe mungatitsanangurire kuti zvakafamba sei musi uyu? Musi uyu wakanga uri musi weSunday. Then pangorone pamwe pamba so pakanaka. Then vane mari vanhu vachona vepapo zvavo. Ndichibva ndatongoti ndimbobafishanyawo. Ndichibva ndatongopinda then ndine speki yeipapo. Ndichibva ndatongopinda mbamo ndichibva ndatopinda ka. Then pandanga ndakubuda ndine magadgets andanga ndinawo. Like my phone. Ndakubuda vanhu pa next door vakazongondiona vachibva vandibvunza kuti komada muri kuite ipapo. Ndichibva ndatongovati zvonzvo pamba pehama yangu chichichichi ofichi ndaivanyepera. Zvikanzi ini ndakasara ndichinzi nditarise pamba ipapo but andina kumboudzwa kunzvosvo pane munhu achauya saka imi muri kutsvaga ipapo. Ndichibva tatotanga kutorwisana paipai vakutodedzera kuti mbafa ndokuzobatwa kwandakaitwa vachibva vandiendesa kupolice station. Ndokutopinda maoko memapurisa mandakatoita. Okay. Maybe tingangodzokera mashure. Chakanga chakupai pfungwa dzekuti ndida unopinda pambapo chakanga chiri chii? Alright, inini ndakangomitiswawo saka ndaitsvagawo mari yekuita start yekuitawo business kuti ndikwanise kuriritira mwana wangu. Okay. Kuvabereki venyu makambenge mavakumbirawo here kana kuti mama ndipewo mari yekuita start vakaramba? Ndanga ndisina. Saka chakazoita kuti mupindwe nepfungwa dzekuti zviri nani ndinopinda pambapo nekuti vane mari? Zveshe zvekuti munenge musingavirane nemaparents zvaitawo long time musingaidi kunovaona chichichi ndozvakazopedzisira zvakutika ipapo. Ndozvakanimotivheta kuti ndimboenda pamba ipapo ndimbonoita kutsvaga mari. Okay. Komaspekis aya tisati tataura kupinda kwamakaita, maspekis makanga mawana kupi? Ndakanga ndamawana zvezvo unenge uchingoti pamba unoziva pavanosiya makizi cheche. Ndozvakaitika ipapo. Okay. Saka imi kwanga kusiri kutanga kupinda pambapo mama kambopinda muchitoda kutsvaga makii? Unenge uchifirana nevanhu vepamba ipapo. Ndozvakaitika. Saka makambotora makeys. Then muchibva mazodzoka vasipo. Ndazodzoka vasipo. Okay. Saka muchipinda pambapo makanga muchiziya here kuti ndakapinda mumba ndida unotora chakati nechakati nechakati because zviri pakati nepakati? Nini main point yangu yakanga iri pakutora mari but mari yachona ndakaishaya ndo zvakazopesa ndasvika pakutora macell phones. Okay. Macell phone makatora anga akawanda sei? Angangori 2 chete nelaptop. Okay. Saka chakazoita kuti murwe muri 2 chii makanga mamudza kuti ndiri hama ipapo? Because vanga kuti tone zvinhu zviri mubag menyu ini ndindasirwa pamba ipapo pakanzi hapana munhu anouya achipinda ipapo. Ndozvakazoita kuti tirwisane. Okay. Saka pamairwisana ipapo wachida kuona zvakanga zviri mukati mebhegi makazosvika here pakuvafurira? Handina ndopawakazongoti handi kupolice station yainonopera kupolice station. Okay. Maenda kumapurisa. Makasvika muchitsanangura nyaya yenyu
muchiti chii mamamboti pamba pehama yenyu? Mapurisa ndakangosvika ndichingoti pamba apa handipazivi, saka utori mbavha kaiwewe ndokuzobvuma musha kwandakaita. Okay. Saka mukati memapurisa makagara nguva yakareba sei musati maenda kukoti? Ndakangoita ange iri Saturday, ange iri Sunday, Monday ndichibva ndatoenda kukoti. Ndangoita day night yet. Okay. Hama dzenyu hapana here akaudzwa kuti ndozvaitwa naSisi Mary vabatwa vachitora zvinhu pamba pasiri pavo? Pane herewo ukama akaudzwa nguva iyoyo? Hapana akaudzwa because macontacts avo ndandisina. Okay. Maisagara padhuze nehama? Hama dzinogara kupi? KuDZ. Imaigara kuwadzana? Okay. Saka muchizopinda mukoti makatongerwa makore mangani? Ndichipinda mukoti ndakatongerwa makore 3, anoitwa iwe 3 years. Ndichibva ndabvisirwa mamonths. Ndichaziva kuti anga mangani. Kunoku ndichibva ndabvisirwa futi mamwe mamonths. Ndichibva ndasara ne2 years 3 months. Okay. Saka muchinzi mukoti mimi Sisi Mary takutongerai makore 3 ezvinhu zvekuti makabatwa musati mamboenda nazvo kure, makanzwa sei? Chinhu chinorwadza kutoti unongoitako zvisiri pamutemo, but chinhu chinorwadza kungotongwa, especially une mwana, because ndandine mwana. Especially une mwana utonzwa kutoenda kujeri kunopika 2 years. Chinhu chinorwadza kuva uri mukati menzvimbo ino une mwana, saka zvinezitombona kana kutombomira mushe. Okay. But mupa makanzi makore enyu 3 years, zvinhu zvamakanga maita muchiti mimi muda kuriritira mwana, saka makazorwadziwa sei mamuchiziva kuti zveshuwa mhosva yangu enda toipara, chinangwa changa chiri chekuriritira mwana? Unotozoregreta kuti dai hangu ndakaenda kune hama kapa, maybe vaitondibatsira pane kuzotsvaga mari nenzira isiriyo yekuzobira vanhu. Unotozoregreta kuti ndazviitirei. Okay, maybe ndingangokudzoserai mumashure zvishoma. Pamakapinda pambapo makanga makatobereka mwana wenyu? Ndandine mwana kumusana. Okay. Ko baba wemwana vakakumitisa ya vari kupi? Baba wemwana handitomboziva kuti vari kupi because ndakatombovafonera but vakauya pana pakawani vachingoya nehembe dzemwana chete. Then from there zvabva zvatongofarana zvakadaro, saka handitomboziva kuti izvezvi vari kupi. Muchizobva mukoti mauya kunoku makupinda pagedhi, makuziva kuti zveshuwa mhosva yandakaita iyai yakuti ndite 3 years ndichigara pachikurubu fimo. Chii chakatanga kupinda mupfungwa dzenyu makabereka mwana wenyu kumusana muchipinda pagedhi repaprison? Ndichangofunga kuti mwana saka ndichamuita sei ndiri muno mukati menzvimbo yechikurubi. Kana akura alright, let's say asvitsa kana 2 years, anenge akuziva kamwana achabuda neunhu hupi kana abva muno munzvimbo kana kuenda kune vamwe vana. Anenge achitambawo nevamwe vana, but zvinhu zvaanenge achida anenge asingazviwani, saka zvinenge zvisiri right izvozvo. Okay. Saka imimi magara muno mashoko zvichida pamwe makatanga kuudzawo munhu wamakatanga kutaura naye munomu nekuda kwemhosva iyi, ndezvipi zvamakatanga kuudza kana makadai makatanga kutaura naye semunhu wekuti hauna kuona nguva yekuudza hama kana chii, but makazosanganawo nevamwe munomu? Zvizvo zvekungoti vanhu vanenge vachingokushingiswa chingoti zvinoita unobuda. Ndizvozvo. Ko mashoko ekurudziro amunopanana kana muchinge magara, ngatitii pamwe yanguva yekurara, mashoko ekurudziro amunopanana nguva yekurara iya, nekuti munenge makapara mhosva dzakasiyana siyana, ndeyekuti chii?
zvatinenge tichiudzana muno ndezvekuti muno munoitwa maprojects akawanda nditi then ini ndakutogona kutorwa mabhegi saka mimi muchiudzana kuti agezi tikabuda zvinhu zvatikaita ke zvakazotisvitsa muno muka ngatisiyane nazvo panapa panoitwa zvakawanda panochengetwa huku panorukwa mabhegi nguruve chaidzo dzinochengetwa panapa saka ngatibude hedu tichinorukwa hedu mabhegi edu tichitengesa zvitori nani pane kuzosvika pakubira vanhu hazviite ndo mashoko atinenge tichipanana maadvices. Okay, saka kubva zvamakauya besides baba vemwana ndevapi vamwe vanhu veukama vakambouya kuzokuonai? Hapana kambouya uchindiona ndiri mukati menzvimbo iyi. Kungava kuri kuti havasi kuziva here kana kuti kuzviziva? I think vari kuzviziva but zvezvo kungoti ageti musiye ane musikanzwa ndisingazivi hangu kuti ndizvo zvavanenge vachifunga here kana kuti but vari kuzviziva. Okay, saka mashoko amungada kuvaudza ndeapi zvimwe zvichida vari kuona program yedu iyi? Mashoko amungada kutaurira hama dzenyu ndeyekuti chii? Ndeyekungoti ngavandiregerero pane zvandakaita, kusataura navo, kusakomuniketa navo. Ndo zvandingangokwanisa kungotaura kuti kwavari ikoko kanga vangondiregererawo. Okay, kune ava vamakanga mapindira mumba yavo vasipo, zvamungada kuvataurira ndezvekuti chii? Sori zvenyu. Ndozvandingangokwanisa kungotaura kuti sori zvenyu kuna ava ndanga ndakapindira mumba mavo. Okay. Pane izvezvi akatarisa ari kutofunga kuti nini kuti ndikwanise kuriritirawo mhuri yangu ndikanopinda pamba pamainingi nekuti ndo pakanaka, ndo pano vanhu vane mari. Mashoko api ekuridziro amungada kuudza munhu iyeye kuti asazowanika achipara mhosva yakaita kunge yamakapara iyi? Mashoko andinoda kukurudzira vanhu vari panze apa mhosva inoparwa but paro usingabatwi, because ukadzamara wabatwa ukauya mukati menzvimbo inoika hapana zvaunenge waita handiti. But mhosva musapare zvenyu guys, muchikurumba munombochipa munorwadza. Ndo zvandingangokwanisa kukurudzira vari panze apa. Mashoko amungada kuudza ana gogo ari kukuchengetai, vari kukudzidzisai mabasa emaoko akasiyana siyana amuri kuita ndeyekuti chii? Andotaura kuna nagogo. Nagogo kunokwana kutibatawo zvakanaka, vanototidzidzisa kutoruka mabhegi. Zvafanira vanoitwa mbuya memumangoma vemusocial workers nanambuya nyema ndo vanokatodzidzisa kundukisawo mabhegi. Saka chinhu chakanaka fani kuti panapa vanenge vachitibatawo zvakanaka. Ndipendera chirongwa chedu, ndezvipi zvinhu zvamunoti kune hama dzenyu dzakatarisa neveruzhinji veZimbabwe zvamunoti dai mandibatsirawo neizvi kuti ndive ndichisevhawo senenzi yangu zvakanaka, even zvinhu zvemwana chaizvo, dzingave hembe, dzingave chii, nanzwa kuti mwana ari kuenda kuchikoro, zvanodiwa kuchikoro, zvamunodo imi mamai vacho zvii? Ninangu especially pamwana apa ngatode zvinhu zvemwana ndo zvakatonyanya. Nenichido hembe netubhutsu nechikafu. Pane paimwe peve kuti mwana kana usina fees handiti ungotosvika pakutotsvaga mabrush. Panapa tinoita nemamwe atinoita anonzi mabrush ekuti ukwanise kutsvaga chinhu chekuti udye. Saka pane nenguva handitombozorori ndichingotsvaga mabrush ndichingoita mabrush ndichitsvagira mwana chikafu. Saka kana uri munhu asina fees chinhu chakangooma kuti especially une mwana futi. Kana usina fees zvakangooma kugara nemwana uri muno mujeri. Saka zvamunoda pamwana ndezvipi? Vanhu vangade kuziva kuti mwana wacho ane makore mangani, anoda ichi neichi neichi? Mwana wacho ane 2 years musikana. Hembe nechikafu, maporiji, drinki. Okay, koimi mamai vacho? Nechingodawo bhutsu nemajusi vaya nechikafu zvangu. Ndozvatinenge tichingodawo muno.